Marende Omchoko. Choko Mumburu. Yeah, so the Bokol Bagari 26. 26. Yeah. Okay. Follow you same age boys. One more Bangana, my music. When mamas. Yeah. Alright. That's what song I go about Crazy in Love. Yeah, man. And you don't sound like we can give money and one man's actually tells you music. How many months actually? Maybe 3 or 4. 3 or 4 months. Yeah. Okay. Yeah. But you don't forget to go there. What go there? I don't forget Don't forget that. I want you to look for a song by Physical on the Crazy in Love rhythm. I want to listen to that track again. This young man, he doesn't sound like at the 3 months out of Ghana. But now look for that track. Where wanna? All right. I want you to listen to this track, yeah. Does it sound like he's got 3 months in the industry? Talk to me on the one 0731168045. Does he sound like he's got 3 months in the industry? I'm gonna dress in front of Jesus, Mary and Joseph. Physical.
own point of view, if he's not lying with any 3 months, he's deadly like Chubaba. I'm talking about 5 years soon. 4 stops back. For Claudina. And never nafunga nichenda kutsimia na Empress. Yes, but it's all about the brand new video market. Something one. TK10, this one is called Crazy in Love. This youth, physical. Yes, That's what I'm saying. When I don't know who I am, but I was watching. But I don't know 3 months. I fear for that. This song is going to Yep, Chang. TK2, 1-0. Right. Kukula kwa wakuro jimberi. No. Kana mogu anomboemba kana kuchechi kana ji. Ya zvikuchechi but ya zvikutemba ndiri kwakawanda vanhu noti kumakeyboard kana kumic no ngimba ukalda so takazoinspire oni mukomana anonzi Zing Obilan anoitwa zvikuimba futi but not his upcoming artist. So takaenda kune video shoot. Ndobva ndanakira nemusic. Ini ndiri mumhanyi wemarathon. It's physical mumhanyi. Okay. Saka tinomhanya murodika tivakumhanya futi pamic futi. So ndobva ndagati sizonichifarira chibaba ini chibaba anorekodhera kupi then pakafa kudhara chibaba no let me go kwaanoita kwairekodhera vandasvika ndikati kuna mukoma Dallas inini ndida kutanga kuita seimba but handizondoimba sei so mukoma Dallas vaitouya mubooth kuti ndopana kuona so apa wadaiso apa ukadaisowa futi zoita sei zobuda apa svika I wasn't thinking kuti chasvikawo nhasi ndakamira CA Film Studio kudaiso sizondizi mabasa akukoma DKT. That's good. Vanhu vachema vanapanza voice ball read and out KT zvakanza amfana akaipa uyu tinokudzwa mamwe masong auchatigadzirira mamberi apa ende anzi kana tokubata panhamba dzipi pane vanenge vaida kukubatsira vanenge vakateerera amene phone number dzako ukakwanise kusiya here physical. Okay, wasatibata pa 0777 508 924 chadzokorora 0777 508 924 kana pa 0719 265 772. Pa TikTok vanotsvaga vachiti physical mumhanyi. Yes, varipo pa TikTok. Varipo pa TikTok vachitoka vachitika. Saka aumboti mutuera kana iko kasunga ukarekota kakungotuera kana kaline ipapo ndodzikisa zvangu kuti ngotuera ka freestyle kasong iyoyi. Handichasiya phone ichirira toni ndongopinda mumba mangu kandovhara goni ukanoka sei haungandigoni nyangwe kutaya kudzivisa haungandigoni vasikana vese handichaoni vakutaya kunditsoma havangandibati kuna mai vangu ndinotyei zvangu ndichisvika kandakatakura ndikundivhiringidza nerudo usaona kunganini ndakupengano. Yes. Awesome, man. Awesome. Joke. I'm going to put up the like a freestyle or something like that. So, freestyle to go on the book pie. Yeah. They get to be. Nemoto vanopira pa. Vanotsvai papa. Ekishante. Nemoto vanopira fire. Vanotsvai papa. Ekishante fire. Ukoyo nemoto. Vanotsvai papa. Ekishante. Ukoyo nemoto. Fire. Vanotsvai papa. Angorba fire. Mango machina. Inzwa. Mango maisusu tinokai. Apalagala. Vese vachiyo. Mango matichurova isusu sijifa. La. Foi agida. Skibi. It's a Tipe one freestyle mfano. Shukuri kwa nemango wagwa. yeah.
Ekishan check. Jisu trema patan. Jisu takatsama takatuko kagani. Tike. Okay. Akiuta sema fan. Jisu trema patan. Jisu tripa mission. Nekuti so. Ati zibo. Wanavadiki tawa farato. So. Tango pinda siri po party. Jaja wazotita kuti zitesto. Nekuti. Kungodai neku. Daiso chete. Atifeta neta. Zichaita chete. Tarambo nao takati kwete nyange wakapyata izozo azite anzi musasiye mangoma pana nguchero zvikarema sei tineme mugame vanhu vanokutsigira vanoda kuchibatana ne right dkt panafana kuchifunza namba dzako apa 0771 522 780 0771 522 780 dzimwe dzacho 0776 88 2693 0776 88 2693 apashaiki autadze kutaura munhu anenge ari mustudio panguva inonge uchida kuri Dimensional Tears of Soul tichaona rini chatakagara on Sunday PTK titaura naye pafoni tina 5k ndiye akatada kungopedzisa vanhu vari kuSouth Africa ati kunoku takatopedza marekodhi zvese zvatoredi nekuona kuti medley racho tichaita futi sei tongobudisa zvacho zvese chii zvakabatana vanhu vanovapa kudya kwenzeve baba matandana nesi kusvika tipedze mazinazi ndatenda zvavo but panyaya yeti chinzwa uno veselling just tell them time That's a reference line. Why